Simba FM mune wenyu mutori wenhau Christina Maritana. Apo pamwe nhasi tiri kunzvimbo yechiwetu kwaita chiitiko chinorwadza chevana avo vaviri vanzi vakafira mumvura. Saka isu senhepeni renharaunda tati tifambe netsoka dzedu kuti timbosvika tisangane nevakuru venharaunda vana Sabhuku Chiwetu nana Sabhuku Tunde kuti vambotitsanangurirawo pamusoro penhau iyi. Sabhuku ndinokugamuchirai makadii mungakwanisa here kugamuchira vadiwa vasati? Aiwa, mukugamuchira iyo zvemakasimuka kuva nesu takasangana zvinenge muchida zvichikosonechipinzwa kuti zvichida mozvizivisawo zita renyu Sabhuku nevadiwa vatariri? ini ndinoitwa Chiwetu musonda zita rekuzvarwa ndiri Sabhuku Tunde. Tinokutendai vadiwa vatariri muri kungozvinzwira. Sabhuku tinokugamuchiraiwo muchirongwa makadii? Totenda zviripo zviri makadiwo totenda nekure kwamaita. Ndinoitwa Ivan Mavhidhi ndakamirira Sabhuku Chiwetu. Tinokutendai muri kungozvinzwira vadiwa vatariri. Apo tasangana navakuru vedu venharaunda madzisabhuku kuti nhasi timbova navo panguva ino vambotitsanangurirawo. Baba chatichitsa kuno inhau yechiitiko chevana, mungakwanisawo here kutitsanangurirawo kuti vana ava vana vekupi uye zvakafamba sei kuti nhasi wazvosvika pakunge vashaikirwa neupenyu kudai? Vana ava vazukuru vaLuku Muyambo. Waluku Muyambo mwana wemwana mukomana mwana wemwanasikana. Vachititsanangura vanotizwa vachangobuda mumunda vachienda kutii, vana vakazongosimuka kuti vaenda kumvura kundobhakeji. Panguva shoma shoma vakachizoona umwe wachakudzoka arikumira kuti sekuru makambotiramidza kuenda kurwizi, asi tazoenda kurwizi. Saka zvanzi vamwe tu wasara kumvura. Ndisakumbura kweri kanzi wafira mumvura. Sekuru aenda kubvisa mai wakaenda kuti wakaenda iroko. Pamai pakusoma kuti chitori chokwadi ndoziende dzavo dzainge dzitori panze. Pane tumwe tuvana twava turi po nai vamwe vari kuti kanzi vari mukati. Andopaa kuti tibatawo isusu tichitaura kuti ndo zvaitika. Chiitiko chinorwadza vadiwa vatariri. Ndingabvunzawo kuti vana ava vese vanga vane muzera upi uye vana vakomana vese here, mukomana nemusikana here, uye vanga vakura kusvika pazera ripi? Vana ava vakomana vese. Ndizvo zvangu kuti makore avo chaiwo anga vechi asi vakanyora grade 6. Vaidzidza pachikoro chipi? Vaidzidza pachikoro paChiwetu. Saka baba sekuru pavakamhanya kudziva vachinoona paine vamwe zvoreva kuti vana ava vakanga vatoenda vakawanda. Vakatoenda vanonzi vakaenda vari 8. Saka mukutiwa kwavo manje ari kumberi pakana kuti akuenda akabata umwe angari mashure ndekuchibatana wese angari panamba 3 pakazona kuti kota kudonzwa nomwangu achakwanisa kubapunitsa ndokuti kwakati awanda. Saka sekuru vanoti pavakamhanya kurwizi vakasvika zvechokwadi vatoona kuti vana vafa, vakatorawo matanho api? Sekuru akambopindawo mudziva imomo semunhu anozvitiwo ndiriprofita, akambozama one panodii nepanogona, asi vanoti one chiono chakazoona wamudziva vanoti apa ndaita muya achita ndorimwe kuti inopepa ipopa. Saka sekuru pavakabuda murwizi ndo pavakasvika kune vakuzokuzivisa ivemi senharaunda. Saka sokosoti parakasvika kwamuri makazvigamuchirawo sei? Makabva mamhanyawo kuenda here kana kuti makatanga kutounganidzana nevanhu venharaunda? Isusu tazvinzwa chekutanga takatanga kuzivisa kune mapurisa takati wemutemo tikatanga kuti vakavazivisa paapayava nekubayava vakati tikatazosumazve kuna ishe anawanda ishe Bhekerwa ndokuchizotaurawo vamwe wechi vamwe wemusha chimotazoma takaenda kuzokachiro tindoona kuti chokwadi yakachichi. Saka ava vanoita zvemutemo wavo pavakanzwa nyaya yechiitiko chekuti akwatiweti kune vana vanyura vakauya nguva idzodzo here kana kuti vakapika? Ndingati chakungoti mapolygon members akanga aripo sandoti chikuti wabva kusvika ipapo zvisina kuti wangosa kubva saka venharaunda pavakazvinzwa toti vasvika kurwizi vane here zvavakaitawo kana kuti vakazomira kana kuti vanhu vaungana chii chakazoitika kuti vana ava vazokwanisa kubudiswa kwavanga vamira? pakuzobudiswa kwavo manje wakazobudiswa ya the following day zvinotinezii kupondokwa zobudiswa vana asi makuseni
pane wamwe amai kana chakati wachikadzi ndisingaziva kuti mai awa azviti wane mudzimu kati chii achichiva kuti ndina awa wamadhidhi awo kuti chandiri kwakanyura mwana wayo tinoona kuti zvapapi manyai kwakanaka here kuna mai wadii wabudira asi vanozwa dii zvavamboitaita wakatosiya nembudzi yavo ipapo here nechikanga chavo zvavangwadini zvavakanzi wanese chidii chiparare nozvamati chiparare toza kuti zvakamira sei sekanzi no mai ava wataura nezviri mumvura wakaira kuti wana wachabuda mangwana ndizvoka kuri wanhasi asi wachabuda wara wapenyu kadzi wana wai wana wapenyu watianzi tatotaura kuti dzosaya wana wari wapenyu ati waende kuchikoni nevamwe zvechokwadiwo semunhu wongu ndirimupostori asi ndamboona kuti ndichiwana ndakazvigamuchira kuti zvinoti ndinowanikwa chibatangu vanhu vesingatidi tandongora takumba kwamedu kwachikona. Saka semaonerenyu vana ava vafa handi vakarara varimo mai vachizobudirwa pakarara padziwa paine vanhu iri pati vanhu vakaparara vakudzimba pane vakatara ipapo nemamwe makosi akarara ipapo zvisazviti vakanga vari saka inini semaonero enyu mai ava vabudirwa vaita zvavakaita saka chii chakazoitika kuti vana ava vazobudiswa vakafa ivo vanga vapromisa kuti nhasi vanobuda vari vakafa right chazvinoita ndechekuti maonero andakazviita inini njuzu hadzina kuda kukwanisa kufambidzana nechi mvura masidha hazvitopindirani zvachose isi chakasaka ndibvume kuti injuzu inyaya yekuti munhu akafamba kuseni achifira mvura haipfuuri 2 o'clock munhu asabudikira kuti vana wakaswera wakarara wakaswera vanongori paibedzi vanongoritanza kuti inyi injuzi kazi nekuti sakaaitupazavanechizva saka semaonero enyu masi dhaivha auya abuditsa vana vairatidza kuti vakafa kare kare here kana tomodzwa vamwe vachiti vabudiswa vangu vachikudziva kana kuti vadai vairatidza kuti vakatonhora kare uyu akatanga kubuda ndizvoka akatanga kubuda orit akatanga kubuda akanga achitori flexible nyama dzake ende arikuratidza kubhilidha ropa rinyazori fresh kuti kutanzi tingazochepanga arazonge razogomba kati chichichi uye wechituu ndiye angada kuti ume mbitana gumboso asi umwe kwese angati plus dumbu ranesa kuti kana kutombozimba kutombaa kuti amwe mvura ko hama baba dzakazvigamuchira sei nekuti ndanzwa muri kutaura kuti inini pamakaona amai vakamanzwa kuti akuna mai vabudirwa makazvigamuchira nenyaya yekuti kuchivanhu munochiziva ko kare isusu tichimbokurawo kare tainzwa vana sekuru vedu vachiti ukanzwa zvanzi munhu atorwa nenziso hama hamuchemi hamutauri tauri munongonyarara hama idzi ndizvo zvadzakaita here kuti kune vamwe vaitochemawo vamwe vachibatikana kuti vana vaya vaenda kana vachingotaura taura right inini akatanga kusvika pamba pangu ndambuya vacho chokwadi waizhamba waichema zvisingamboiti kana iwo sekuru wacho waichemera pachirume ikungobudisa musodzi wakadini wakanyaradzwa asi kuchema waichema watyira kuti dai mwana tiri kuenda kubasa tichengetiwasiyo hapana zvekuita sabhuku ndambonzwa matsanangura nyaya yekuti panhu apa isusu takabhilivha kuti haisi mvura yatora vana ava injusu asi pambori nezvimwe zviitiko zvinombogara zviitika panzvimbo iyoyi here kana kuti kutotanga nechiitiko ichochi kutanga kutorwa kwemunhu asi isusu bva tichitokurawo kunyange avo wakuru kwandira itokurawo mukana kunoraura ipapo mukona kupawo hove dzakati wandei kasikawasimba kuzopawo nifishi yakadikwaomesa iwo sabhuku waripo pavo vatombobata hove yakaoma ndizori mumwe akangobata chaiyo chaiyo yakadini yakaomesa makabva madii maiva matosiya chirauro anobva kwakutenga kozoti rimwe gore zvekare ndakambopaenda zvekundoraura pakangosimuka mago nditopurana maguru angu ngati vanhu panapa pakasimuka mago zvekuti zuva iri rakanga risingaonekeri nemago
takandire 3 2 magota yaona umwe wedu uyu aiona igovana kapedza makata esaya tiri mhepo zvimwe zvekuti hazvibatsiri tapedza makata ende hazina munhu warakaruma asi zuva maisaroona makatovharirwa musingaoni kuti tapedza makata ndoka takadonza zve almost kuti 300 meters here tapa manje pabackground tiri kumira chema magoya ari kudini ari ngotera kwazonga magoya ziya pachina kwazota koma taenda ngapasichiva kubva gore rino asi handirawo futi saka vana ava sabhuku pane pandisirudza vakabva pamba vaoneka ana mbuya kuti taakumbonodhidha kurizi kunoraurirwa kuti vana vakangosiya mapadza amuda wobva watoenda wana havana kuoneka wakatosowa wakati yapamba wakatodya nevamwe ndokuchibuda kuti anonga wadzika kundima kwani kundima kwavo iyo wana watoenda kutozodzoka kwakaita wana kwawanga wautoya wachitotaura kuti wamwe wanyura kumvura. Tinotenda mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzirwa mubvunzo wangu ndokunga ndingafunga kuti ungaita wekupedzisira sabhuku ko pakazobudiswa vana waya mai vekumboya vachisvikirwa zvakanga zvaenda here kana kuti zvakazofamba sei uye mbudzi iya inonzi yakasiyiwa iya yakazowanikwa iripo here kana kuti yakawanikwa pasisi? Ava mai ava vakazobudiswa mitumbi vakanga varipo isusu hedu sena hangu ndoshanda nebandiko raishe sandakuti ziya kuti kachona mbichana nangona waringozirisa musoro kwaona ndazvati mukati amusa munyaya zvakadiba zvakanaka ngozi iwo wanga wambowimbisa kuti wona wakabuda wari wapenyu pakanzi pakupinda masidi abasa kwatanga kuzwa musoro. Sabhuku semaonerenyu zvingabatsirika sei kune vanhu vemuZimbabwe ndichikoti vemuZimbabwe tese wekuti maybe tinenge tine chivanhu chatinotenda mazviri asi manje kuti nyaya ikaenda kumusoro kwekasvika ichinzi aya vana vatorwa nenjuzu kune svikiro rabuda richiti vasiyei asiwo vakukaunda mazuva vanoti hazvichaitiba kuti mazuva awandisa wana vari pasi zvingabatsirika sei nekuti ndiri kuona sekuti pane imwe pfungwa kana inombobatwa nekuti pamwe dai vakomana ava vemasidhaivha vasina kuuya pamwe vana ava zvechiwadi nhasi maitopemberera uchinzi vabudiswa zvingazoitwawo sei pakadaro? Isusu taikumbira dai kunzi mutemo wechirungu newechiwanhu tafambidzana zvaitibatsira hatisi kuti wemutemo wakadini wakashata asi wakasvikawo pachinzi paitwa chiwanhu ngawambopawo wechiwanhu mukana kana zvazoramba iwo zodini iwo wozouyawo kuti wakabva wati isabva kuwanani tatonzi enda munobudisa vanhu omana itokunzai mablankets saka isusu zvekuti takaiti sisini ko pane pandisida pekupedzisira pakajeka mbudzi yakazodini manje yakasiyiwa yakabva yangotsakati mbudzi ava mai vakangoti aiwa mbudzi haina chakatoita ndiziro ndinokutendai muri yeZimbabwe muri kungochinzirawo chiitiko chinorwadza vana vaviri vazukuru vakangobva pamba vakaenda kurwizi izvo nhasi zviri kutaurwawo nevamwe vakuru vanga varipo kana vamiri venharaunda vamadzisabhuku vari kutsanangura kuti isusu hatisi kugutsikana ba kuti vana ava kufa nekunyura nekuti pachivanhu vanoziva kuti munhu akanzi afa haangambotori 4 to 5 hours asati abuda pamusoro pemvura asi chiri kuvashamisa chiri kuti vakaita 2 days vari mumvura kusvika vamwe mai vanonzi vakasvikirwa vari kuda kuedza kutsanangura kuti tikabata chiwanhu nemazvo vana ava vanobuda vari vapenyu zuva rarechi3 asi zviri kunzi vakomana vemutemo vakanga vabva kuharare masidhaivha vakasvika vakanopinda zveshuwa zviri kunzi vana ava vakabudiswa vese vakafa asi vairatidza kuti vanhu vasina kutora nguva vafa nekuti zvanzi vaitoblinda chinyi ropa riri fresh saka mashoko ekupedzisira sabhuku amungapa kune nharaunda kana kuvabereki nenyaya yechenjedzo yekunodhidha parwizi handizivi kuti mungavapowo mashoko ekuti chii chekutanganisana pamwe chenjedzo ndotokumbira hangu kuti dai zvaikwanisika hurumende ngaiedze kurwedzisa zvekare machechis ari muno munyika nemanjuzu ngaregeswa futi anonga mabara paneshona yayo because tinavo vari kuita zvichi kwatiri havasi kuzoripota asi kwatiri nekuti tichidini kuti mai avo ndozvakudini zvari kuita tikaona vanenge vari registered tokwasakuzonokezerana kuti onaiwa kumakadini zvakonzeresa right iso izokurudzirawo manje kuti vabereki tidzidzisa vana vedu 1 kubhabhuja dzidzisa mwana kukudini in case mangwana anowa kuwira mvura pasa anomudini anomubatsira chechipiri
tidzidzise vana vedu kuti kurwiza hakudini hakuendi mazuva banzikisa ida asamira zvakanaka hapasa kuti papi chikonzero zvata njizva kana mukapu chacha kuti tongoona kuti kurora pa mukapu imomo saka ngatichinje rero vana vedu chaizvo kumarwizi uku ukaona mwana wako abuda samba chireza aenda kuti anani ari kuitii ndinokutendai sabhuku mune majekesa zvokuti vadiwa vatariri vachanzwa kunze uku ko hapanawo here zvingaitwa sekuti izvozvi zvitoziva kuti madzisabhuku madzishe pamwe nemadzimambo anobva ati dziva iri ranyanya pamwe rimwe unonzwa kana rimwe svikiro tichiti dziva iri chaita kuti ritore riri kukanganisirwa zvakati zvakati saka isusu pachivanhu tingangoitawo doro kana toitwawo zvimwe zviya zvikaranga zvechivanhu zvinodini zvinoitwa kuti mhepo isaite kakudhonzera kuti vanhu vauye kuti vanhu vange vachidini uye kuti pashayikwe zvimwe zviitiko sekuti musezvo matsanangura muchiti makamboona makaraura mukambata hove yakaoma mukadzingiswa nemagu zvoroti pamwe hapanawo here zvimwe zvikaranga zvingada kuzoitwa padziva iroro ipapo chokwadi chikaranga chaifanira kuti chiitwe kuti zvinge zvinoterama asi pamwe macho uripo ndokudai ndekuti unyakada mukatarisa kumasabhuku acho nanga masabhuku echidiki hapachetodi ukaenda kuna ishe wacho kunyange even nekuna mambo ngoto chaichai vana chanoziva saka taitikumbira kuti tine magogodera akati ototi majina murefu aya atinawo munharaunda tibatane toita chinhu chimwe chete kuti dzidzisawo chiwano chifambiswa chakadai mambo dai wachikwanisa kuzotigadzirawo zvinhu zvangatigadziriwo hachizivi ndiwo wanana chiremba nen'anga kuti zvingakwanisa kuita kuti titeramisawo here mhepo idzi asi ndozova nemubvunzo manje kuti izvi zvaitika kuno kwachochi kwazvaitikira musape dhemu muri kubakawana wakawanda zvokuti kunani futi kuna mambo wacho angazogona zvekunoku iye ari kukungwa nezvimbapo make amen. Tinokutendai vadiwa vateereri muri kungonzwa mashoko ari kutaurwa zvaakuda kubatana kubva pasi vagari utungamiriri hwenharaunda madzimambo nemadzishe kuti pakwanise kunge pachibatsiridzwa zvimwe zvematambudziko ari kukwanisa ari kusangana nechinyi nevanhu. Handizivi zvangu musabhuku mungave hene mashoko mairi matatu tichipedza hedu chirongwa chedu. Zita ndoti dai wanhu wanzwisisa panonzi aya madziva anoyera watauna wasatambireko wabereki ngavataurire wana wasatambire mumadziva makaipa mune dzimwe nzvimbo dzinoyera hadzidi kungofamba ukaita zvekutamba nadzo unoenda unofa. ipapo mapendera zvangu ini ndaikumburisavo iyesu mapostori n'anga neiwo manjozi avo tisati tinondorasira zvinhu mumakomo mumapako zvinoyeredza kati madziva ndinodara ndo zvimwe zvakuchimuka zvozozoka zvakudima zvakukanganisa vanhu dzive nzvimbo vanenge vakuti makuita sei makutitsisa kozi kupinda mudziva katopinda mubako mugomo atoti ndokunamata aiwa uri pagiraundi pako poreko kati mutembere yakakwa nemaoko unotandaata uri kupi saka ngati idzi kuchengetedzawo nzvimbo dzaane dzedu nezo masabhuku nemadzishe nemadzimambo ngatisungewo mutemo kunyanyanya kune iwo wanodzitodina tonamata ngawapozi mutemo pekutangira nepekupera. Tinokutendai muri Zimbabwe muri kungozvinzwira saka apa nhasi tatina vana sabhuku vedu vari kupawo chenjedzo maererano nechirongwa maererano nezviri kuitika mukati meupenyu apo pamwe nhasi vari kuchema kuburikidza nevana vaviri vepamusha vane vashayika kuburikidza nekufa nemvura. Saka izvo taakuchisimuka pano kubva pamba pasabhuku taakumbonoita hurukuro nevabereki tichimbonosangana nevabereki kuti vagotitsanangurirawo chiitiko chinorwadza chawira munzvimbo ino. Ndinokutendai nenguva yatanga tiri tese nezo ndokutendai zvose kare mazviteereri nekuuya kwamaita.